Hello family, tukukwasani mfaro nikutoka kumaita pa channel yenyu inopisa channel yenyu inopopota ayo waka nasawia ninya imkomala sekalas ayo amendo kuchiri kufarira benze kana kuti kwato ku amenyo atingazo dzika deep asi takagrai ma comments ayo vanonga achikomenda pamusoro pe video raka kanda achi imba song iyo yaiti EDP saka nasida kugrai ma comments kuti ndivota ma comments ma fans ari kuti chi ari kufara oro ari batikana nezvakaitika mukomana vamwe rosota mukomana anongoenda nekunoenda nemepo. Okay guys, okay, ma comments ndi why saka tichaverenga tichipamwe chete. Okay, ngatidzike aiwa mukuona manje tutaura pa ma comments aiwa ma comments anoratidza kuti aiwa batikana nezvaitwa nemukomana guys aiwa vana kufara. Okay, tikuenda nawo ma comments ndi why ma comments ari panapa ngatione tese aiwa tisaite tanzi tikutsvaga side kana kuti kuita sei aiwa mukuzonera mega mukuzonera akatwidze kuwadirei kufa naiwe tsaga iwe colors atitorina basa nenu enda ako aiwa tikutara aiwa tikunzwa makomenti anobhaiza uyu comments are like guys of mukuzonera mukuzwana fuck off iwe pakaipa ati rowa pasi wana kufara guys wana kufara. Okay, tikudzika tirande hanzi kudakadzwa nebenzero kwakutoti munhu tanga kubhiga bato ati 15 years ungori upcoming secolors nonyadzisa ngokuya mukuzonera guys anzi wakurasika papi nemupanewe wakurasika papi mufana wangu secolors zviriko here mota zvayo polato atikuti kuzoramba polato tutoziziva but aiwa honai makomenti muguys andi ngatikwidze vana kufara ndati pakaipa mamwe makoments aiwa asikutotaurika asi guys aiwa ngatione video iri kusvika parinoperera guys ndakuisira makomenti kuti mungoona ende mutiudzewo kuti muri kutiwo kudini nesong yakabudzwa nemukomana secolors mavhiki apfuura apera aya ndo macomments most comment ari kuratidza kuti aiwa zvinhu hazvina kumira mushe kune mukomana zvinhu hazvina kumira mushe pakaipa guys. So guys pane vanga vasina kukomenta so please make sure kwanda comment yako kuma comment section guys aiwa tiri kusimbisa mese. Thank you.